Zai wangu mabata muri kuitira panapa. Zvitonana toti mbuya yenyu atouyo. Handiri kugara zvakanaka panapa. Ndonani mbuya atoteera because mbaigara zvakanaka, ndomuka ndozvirira ndakangogara hangu pamuzi. Zvakambainaka. Mbuya wenyu akatouya zvine zviri nani. Kule mazana kutongototi ako hazvina kana kutombomira zvakanaka sei. Kuti dai zvazvo zvakatomira zvakanaka chaiko chaiko ka. Taitoti garai ine mbuya taitoti ngavauye. Mazona wa manje zvasekuru vedu we. Ine mai atikuudza kuti sekuru tiri kutambura here, maisati vazukuru tiri kudzidza vari kukudzinga here panapa. Taingonyararawo zvedu tingoti tinoita tichaudza sekuru here kuti zvinhu zvinomira zvakanaka. Muzukuru wenyu wamunotoona pano haasi kana kutomboenda kubasa, akangotogara ndatombozoti basa racho tichariwana rini. Atozoti anoriwana rini basa. Zvinhu zvacho hazvinatomira zvakanaka sekuru kunoku. kwakaipa. Zvinhu zvacho hazvinatombomira zvakanaka sekuru. Muri kutoona toti chiripo padoro renyu chairo iri rekumwara munotoda here tototadza kuti tiingane kuti zvinhu hazvinomira zvakanaka. Saka sekuru dai mamosvika kumba mamundobetserana mbuya ndocheka zvimafundi zvezvo. Mukandopedzawo ipapo sine chimbogadzisawo zvinhu kuno zvikaita zvakanaka. Munouya seuri. Munouya muzee wangu. Ungabva uchindida rere muzee. Mwana wangu. Ndozokera kumba muzee. Handizi kupomwa doro yechirungu. Mwana wangu. Chimira kuchema zvesekuru, musachema. Ina sekuru mukachema muzee wenyu odini mai? Mira kuchema dziya. Muzee mwese mototi ndidzoke ndaitoti zvembuya uye nesekuru. Ndiona sekuru wako wakutochema. Waudzi vanyarare. Unoita semwana mudoko naimi sekuru. Zvakaoma. Kukura kwacho gode zvokwadi. Nguva dzimwe chimboendawo kudzokerai kumusha tozokutumira mari yebhazi mouya kana zvinhu zvabatana munhu wakutochema. Zvinhu zvatomboonesa vedu. Kuchemera doro chero. Sekuru wakumana. Chege kudaro mamusharuka, zvidi kuti asharuka mungochema kudai. Isu tafana tozodini mani? Musadaro mani dziya mani. Hazvizi kushata, hatina kutuka. Tangoti hazvisati zvabatana chete. Zvikaita munai mogara pamuzee wenyu pamba penyu muzi. Hapana chakamboshata. Muzee marikira kuita zvinonaka panapa ndirapa kudzokera kanyi. Alright. Takatifunire mbuya. Ndipinde ndikotuke ndipinde murodhi. Hazvichina ndaa mwandidzinga panapa. Ndodzokera BS side. Ndodzoka iri.